wakaitwa sanctions march SADC zvikanzi vanoti supporta zvichitaura zvinhu zvakawanda wanda ini ndino mubvunzo umwe chete but chokwadi ndechekuti asiri ma sanctions chete dambudziko renyika rino pane dambudziko renyaya ye corruption pane dambudziko yekuti government yedu yakakurisa yatinoti civil service vanhu vakawandisa nyika yedu haina kukura zvinoita justify kuti tinge tine civil service yakakura zvakadaro pane dambudziko rokuti tinopa vanhu mabasa avasingagoni yatinoti lack of meritocracy because of patronage nepotism nezvinhu zvakadaro isusu kana tine mutswanda omu mune matambudziko akawanda kudaro tinofanira kusarudza api atinofanira kuti ndopa tinotangisa apa kuti tigadzirise zvinhu zviri kutishupa munyika ino tinotora chinhu chatisina control here kana kuti zvinhu zvatine control zvatinogona kugadzira mangwana chaiwo nyaya yecorruption zviri kwatiri kuti tinogadzira kana kuti hatiigadziri ndisi tiri kuzviregerera nyaya yekutopa vanhu mabasa asingagoni ndikupei mufananidzo kana uchipinda mumotikari uchienda kuchitungwiza iwo unofunga kuti unoda kupinda mukombi ina driver akafunda kudriver asingakuzokuuraya asi kana taa kuti topa vanhu mabasa tinongopa chero watapa nokuti yama yangu iyo basa racho asingarigoni chinhu hapana munhu wokunzi anotiudza kuti tiite zvinhu zvakadaro togona kuzvigadzira tega chii chinopa kuti sitingomhanya tichitaura kuti masanction tichitadza kugadzira zvinhu zviri pamberi pedu zvasitine simba kuti tizvigadzire ndizvitaure zvakare corruption nyaya yekuti public sector yedu yakakurisa nyaya yekuti tiri kupa vanhu mabasa avasingagoni nyaya yekuti hatitevere constitution yatakanyora isusu chii chiri kutitadzisa kuti tiite zvinhu izvozvo.